John chapter 6 from verse 1. Sometime after this, Jesus crossed to the far shore of the Sea of Galilee, that is the Sea of Tiberias. And a great crowd of people followed him because they saw the miraculous signs he had performed on the sick. Then went up to the hillside and sat down with his disciples. And the Jewish Passover was near. When Jesus looked up and saw a great crowd coming down to him, he said to Philip, "Where shall we buy bread for these people to eat?" He asked him only to test him, for he already had in mind what he was going to do. He has already in mind what he was going to do. Philip answered him, 8 months' wages would not buy enough bread for one to have a bite. Another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, spoke up. "Here is a boy with 5 small barley loaves and a small fish. How far will they go among so many?" Jesus said, "Have people sit down." There was plenty of grass in that place, and men sat down, about 5,000 of them. Jesus then took the loaves, gave thanks, and distributed to those who were seated as much as they wanted. He did the same with the fish. Then all had enough to eat. And he said to his disciples, "Gather the pieces that are left over. Let nothing be wasted." So they gathered them and filled 12 baskets with the pieces of 5 barley loaves left over those that had eaten. After the people saw the miraculous signs that Jesus did, they began to say, "Surely this is the prophet who is to come into the world." Jesus, knowing that they are intended to come and make him king by force, withdrew again into the hills by himself. May the Lord bless the reading of his word. Father, we thank you for your word. Speak to us this morning. Instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Nyaya ndinaye nhasi ndofunga vazhinji tinoiziva. Nyaya yekuwanda kwechingwa nehove pakafitwa vanhu 5,000. But nyaya ndoda nditaure nezvayo mangwanani ano ine chekuita neobedience, to be obedient to the word even when things don't look good. Kuva nemoyo wokuteerera Mwari nyangwe zvinhu zvisingataridzike sekunge zvakamira zvakanaka. Shoko rakapiwa vadzidzi, Jesu wakati, "Tell people to sit down." Ndopandira kubata ipapa. Davis Musiwaro, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Jesu wakati kuvadzidzi vake, "Tell people to sit down." Taurirai vanhu vagare pasi. Zvoreva kuti vanhu vanga vakamira, people were ready to go. Nekuda kwekuti ivo mumaonero avo vanhu vaitoona kuti pano hatina chekudya chiripo, we need to go back home. Asi Jesu une a plan to feed them. But wakatanga wabvunzawo vadzidzi vake, vakataurawo mafungiro avo. Philip wakataurawo pamusoro pemari, akati nyangwe mari 8 months wages haigone kuti tifeed vanhu vari pano. Which means ari kuti mari haigone kutibatsira pasituation yatiri now. Andrew, Simon Peter's brother, ndiye akati ayo, but pane mukomana wandaona ane hove nechingwa, asi zvishoma hazvo hazvingagone kufidha vanhu vari pano. So those 2 reasons dzinotaridza kuti munhu semunhu anofunga, semunhu anoona, anogona kuona kuti zviri pano hazvichaita, zviri pano hatina kubudirira kwatingaite kuti tihandle the challenge we are facing in this place. Pane nyaya bedzi ndepekuti
mumwe akatarisa in terms of money, mumwe ndokubva atarisa in terms of resources, ndokubva vaconclude vachiti hapana chinogoneka, hapana chinobuda. Kwatadza kutariswa bedzi, looking unto him. Pashayikwa anotarisa kuna Kristu, woti imi zvamuri pano Ishe hatingafi nenzara. Pashayikwa atarisa kuna Kristu, oti imi zvamuri pano Jehovha ndimi mune mhinduro kusituation yatinayo. They were with Jesus, yet vane zvavanotarisa. Vanotarisa mari, voona kuti haikwane. Votarisawo chingwa nehoyo zviripo zvinekamukomana, voona kuti hazvikwani. Poshayikwa munhu anoti Ishe nokuti muri pano zvinhu zvichatiringana, zvinhu zvinokwana. Hapana akatarisa kuti Jesu aripo. Vese vaiti nyangwe Jesu aripo, tine zvatinofanirwa kutarisa. Handisi kuramba kuti vanhu vanofanirwa kuonawo zviripo kudecide nekurongeka. But pane nguva yekuti usati watarisa zvimwe zvese, uvepo hwake ngauinfluence maonero auchaita zvinhu zviripo. I will repeat. Nyangwe munhu mukurongeka nemukufunga nemukuziva, you can budget, you can calculate things. Zviripo, you can work out or not, asi zvinodai, asi zvinodai, asi zvinodai, zvinodai. But kana uri mwana waMwari, uye uina Mwari muupenyu wako, Mwari ngavakupe maonero anoinfluencwa neuvepo hwavo, than kuti nyangwe varipo uri kuda kushanda nemaonero ako. Kuona unoona semunhu, but nekuda kwekuti uri mwana waMwari uye Mwari unawo, waakuda kuti Mwari vachikupa maonero anoinfluencwa, akazadzwa nekutenda nekuziva kuti ndina Mwari. Baba Chifadza, I'm so happy to see you. May the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha over there in Australia. It has been a long time. Mwari verugare vakuchengetei, Mwari venyasha vakugonesei. So kuona zvinhu une the influence of his presence kwakasiyana nekungoona zvinhu uchiexcluda uvepo hwake. Kuziva kuti tina Mwari pano, kuziva kuti ndinonamata Mwari anogona nenyasha uye uvepo hwake huripo panapa. So maonero andinenge ndakuita zvinhu anofanirwa kunge ari under the influence of his presence. Ndaakuda kuita maonero ane chekuita nekuziva kuti ndina Mwari unogona, ndina Mwari unoita zvishamiso, ndina Mwari unokonzera zvishoma kuti zvikwane muupenyu hwedu. So vese vanotaridza kuti semunhu unogona kusvika pekuti unotarisa zvinhu wova neconclusion nejudgment yako, but kuri kuona kwako kusina kuisa uvepo hwaMwari musituation iyo. Bible rataridza kuti Andrew wakatarisa in terms of money, ndokuona kuti situation yatiinayo uye mari ingadiwa pano ingave yakawandisa kwazvo zvokuti we cannot handle this situation. Zvoreva kuti man can fail mumasituations mazhinji, but the truth of life is God will never fail. Mari painokundikana Mwari havakundikane, uye solution inofanirwa kuwanikwa bedzi. Mumwe ndokubva ati aiwa pane mukomana wandaona ari pano ane hove nechingwa, asi hazvingakwane nokuti zvishoma. Maonero iwayo ari correct, ari right to a carnal man, but kana uri mwana waMwari unofanirwa kuva une maonero ari under the influence, kana kuti akatakura the knowledge pamusoro pekuziva simba nekugona kwaMwari wawakatenda kwaari. Izvozvo zvinopa kuti Mwari vapinde muaction kana wane matauriro
ekuti you surrender everything to him than kuti you just surrender ivo varipo. Ezekiel pani paakabvunzwa, mwanakomana wemunhu, mapfupa aya angararama here? Ndokubva ati, imi Ishe ndimi munoziva. That answer yakadenha kuti Mwari vagone kushanda naye. Mwari vakanzwa kuti nyangwe munhu ari pakona pekuti haazive kuti zvingafambe sei, but chaanorespekta nechekuziva kuti imi Mwari ndimi munoziva. So pari kushayikwa munhu anenge ane mindset yaprofeti Ezekiel. Ezekiel mumupata abvunzwa kuti mapfupa angararame here, akati imi Mwari bedzi ndimi mungaziva. Saka pano tine vanhu vana Jesu in their midst. Pane kuti vati aiwa Ishe kana muripo, you know what to do. Nokuti Bible ratanga ratotsanangura kuti Jesu wakavabvunza asi waiziva zvaanofanirwa kuita. Asi vanhu vanotaridza kuti nyangwe vaina Jesu anoziva zvaari kuda kuita, ivo vanogona kusamuincluda munyaya dzacho. Papa ndoda kuti mundinzwa. Bible rati Jesus knew what he was going to do. Jesu waiziva zvaaida kuita. Maybe I need to read kuti panzwe nokuti munguva unogona kupaputsa. John chapter 6 verse 6. He asked this only to test him, for he already had in mind what he was going to do. Jesu akataura nawo nyangwe iye maari aiva nekuziva kuti ndinofanirwa kuitei. Mighty Tichiweshe, you're welcome. A blessed morning to you. Inesta Clive Mandirawe, a blessed morning to you. God bless you. Jito Tsio, how are you doing, my brother? May the good Lord bless you. Ivima Sharawata, a good morning to you. Baba Chisaka, Pakadiko pa New Zealand. Mwariwagitire Nyasha. Baba Mtandwa, thank you so much for tuning in. So Bible rabuditsa pachena kuti Jesu waiziva zvaifanirwa kuita. Zvorati Mwari vari kuziva zvavanofanirwa kuita musituation yako. But hepano pekuti munhu apiwa an opportunity yekubvunzwawo kuti tingaite sei, unoona sei nemaonero ako. Iye Jesu achiziva zvaanofanirwa kuita, he was ready to do it. You were just waiting kutanzi kuti vanhu vanoti kudii. So pari kushayikwa munhu ari kuita ndingati total surrender nekuda kwekuziva kuti tinaye pano. But vanhu vanosvika pakuti mari haikwane, hove nechingwa zvinomukomana hazvikwane. Just like that. Hakuna anozoti nyangwe mari isingakwane imi muri pano. Hakuna ari kuzoti nyangwe hove nechingwa zvinomukomana zvisingakwane tinofara kuti imi muri pano. But iye ari kuziva zvaanofanirwa kuita, ari kushayiwa vanhu vane total surrender to him. Ine situation yekuti mari apa haikwane, ine situation yekuti resources haakwane, pari kushayikwa vanhu vanongoti Ishe nokuti muri pano. Pari kushayikwa ari kupa Kristu an opportunity, mukana wokuti Ishe itaise zvamunoda. Vakataura mafungiro avo, havana kuisa pfungwa dzavo muuvepo hwake, havana kuincluda Kristu pamaonero nemafungiro avo. Nyangwe vanga vainaye vakati aiwa mari haikwane, vainaye vakati chingwa hachikwane. Iye ndokubva ati kudii kwavari, tell people to sit down. Tell people to sit down. Vanhu vari kuGalilee, he is about to perform a miracle. Ane munana waari kuda kuita. So vhangeri rapiwa vadzidzi ivhangeri ranga rakaoma nekuda kwekuti vanhu vanofunga, vanhu vanobvunza pavari kupinda muvanhu. Imagine 5,000 people who were gathered there. Kuti paunobva pano uchinosvika pane munhu wechi1000 kana munhu wechi800 uchipinda mukati mevanhu, uchingovapa message ingori as simple as that, yekungoti sit down, sit down, sit down, sit down. Chinzwa
Vana havasi suppose kuparidza rimwe vhangeri than ravaudzwa kunzi vaudze vanhu. Tell people to sit down. Zvotaridza kuti vanhu vanga va ready to go. Vanhu vanga mira va ready to go. Saka vadzidzi vari kungopinda munhu achiti zvanzi garai pasi, zvanzi garai pasi, zvanzi garai pasi, zvanzi garai pasi. Jesu ndokubva ashanda ne 5 loaves nehove 2 dzaiva nekamwe kamukomana. Handina zita rekamukomana aka, but kane zvinhu zvine munhu wese ari kuwacha izvezvi ari pano. 5 loaves nehove 2, a shadow picture of human mind, the 5 senses. Hove 2, the work of your hands, which means whatever you think, whatever you desire, whatever you create in your mind, and you put it to work in the presence of God, by trusting and believing God, you can have surplus. 5 loaves and 2 fish. That's why mukomana wetisina kupiwa zita rake, nokuti ipapo ndo panoiswa zita rako. Chakaitika ndechekuti mukomana haasiri akasupply vanhu. Chakaitika ndechekuti mukomana anga ane zvaainazvo zvaaifungidzira kuti ndezvake bedzi for personal. But pazvakatorwa zvikaiswa muruoko rwaKristu, Jesu akatenda Baba akanamata, akapa kuvadzidzi kuti distribute chipai kuvanhu. Zvanzi zvakawa vanhu vakadya vakasiya pakasara 12 baskets. You remember the 12 tribes of Israel. Just put it aside. So 5 loaves, which represents the mind of man. 2 fish, the work of your hands. Kuda kuti vhangeri ngariregere kugumira pakungori pakufunga, kari ngarisvike pamabasa, pa action, pakuita. Hove 2 nepfungwa 5 dzine munhu zvikasarendwa muna Kristu, zvinogona kuzadza mabaskets 12 anorepresenta the 12 tribes of Israel, which means this boy anga akatakura an answer for generations. Mukati mepfungwa dzako nezvaunobata, ungangodaro uri mhinduro kurudzi rwekwako. Ungangodaro uri solution, uri answer kumhuri yekumba kwenyu. Rudzi rwekwenyu rwakamirira iwe, wakaropafadzwa ne5 loaves ne2 fish dzaunosarenda muna Kristu, kuti Mwari basa rangu ndoriisa muruoko rwenyu. Mwari njero dzangu zvandinofunga ndinozviisa mumaoko enyu, kuti maideas amakadyara mandiri Baba andichaita put into practice. Ndiri kutsvaka ropafadzo kubva kwamuri, so I can be an answer to my generation. Vanhu vakagara pasi, havasi kugara nekuti pane miracle yanga yaitwa. Vari kugara nokuti ndiro shoko rataurwa naShe to sit down. Bible rangu ratsanangura richiti there was plenty grass in that place. There was plenty grass in that place. There was plenty grass in that place. Zvoreva kuti vanhu vanga vakagara, handingataure mukutaura kuri natural kuti vanga vakagara muma green pastures, but they were facing a challenge. Vanga vakagara nzvimbo ine uswa hwakanaka, but they were now standing even vari munzvimbo iyoyo. Kurati hamusi kugarika nekuda kwekuti vane nzara, but inzvimbo yaigona kugarika dai vakaziva vanga vainaye. People of God, hear me very well. You are an answer to your generation. Wakazodza musoro wangu namafuta. Chinonzi musoro ma ideas. Kuti you need to have anointed
ideas, blessed ideas, njere dzakaropafadzwa. Psalms 23 inoti wakazodza musoro wangu namafuta, mukombe unofashuka. Mukombe ikapu, mukombe ishadow picture yezvaunobata. Akazodza musoro namafuta, mukombe unofashuka, which means kana une a blessed and anointed mindset, unowana nyasha dzema brilliant ideas, and whatever you handle, whatever you touch will carry a blessing. So the overflow aiuye nokuti you are anointed upstairs, you are blessed upstairs. Overflow inouya when you put your ideas into practice. Mukombe is system, mukombe zvinhu zvaunobata, mukombe ishadow picture ye whatever you handle and touch, or whatever you put into practice chawakaita give birth in your mind. There was a young man with 5 loaves and 2 fish. 5 loaves and 2 fish. You are blessed. You carry a blessing for the entire generation yekumba kwenyu. Chinongodiwa bedzi kuziva kuti kana Jesu aripo, we need to surrender to him. Mukomana haana kufidha vanhu ari iye. This guy. Chikarapa, alright. Mukomana haasiri akafidha vanhu, asi kuti wakasarenda zvaanga ainazvo zvikaiswa muruoko rwaKristu. Zvichibva pana Jesu akapa kuvadzidzi vake, vakatanga kugovera vanhu vanga vakagara. Pakasara 12 baskets dzema leftovers dzakakolektwa. Mukomana anga akatakura 5 loaves ne 2 fish haana kuziva kuti ane answer to the emptiness of Israel. Send to the emptiness of Israel. Mukazvitarisa the 12 baskets anova the 12 tribes of Israel, rudzi rwekwaIsraeri. Zvinoreva kuti mukomana anga akaropafadzwa zvekuti aiva a solution kuvanhu vanga vari empty, kwete vanhu beds but baskets. So my baskets iwayo is a picture of Israel, a picture of people who were empty, vanga vasina shoko raMwari. The word of God, Jesus is the bread of life, is also the word. In other words, my basket ari kuzara nechingwa, my leftover, I picture yekereke kwa Israel, cheche kwa Israel, yanga ingori empty, isina the word, isina shoko. So zviri pachena kuti there was a man, chita so ndozo kushedza, there was a man anga auya, handiziva kuti ndiani akauya akatakura those 12 empty baskets, which means this man was prophetic. Murume akauya akatakura 12 mabaskets, he was prophetic. Nekuda kwekuti miracle yakaitwa uye ma leftovers akakwanirana nemabaskets aanga akatakura. Ndiri kurevei mangwanani ano, kana wauya kuna Kristu, wauya kuna Jesu, uya uchiziva kuti he is a rewarder to those who diligently seek him. Uya une mweya wekugamuchira, uya uri empty, iye akuzadze. Handizive kuti anga atakura mabasket ndiani, but wandinongoziva bedzi ndezvekuti chingwa pachakawanda hachina kuraswa, hachina kuwastwa, nekuti paitova nemabaskets ari enough to handle the miracle or the blessing. People of God, mangwanani ano, ndauya nevhangeri rekuti you are blessed. Usina zvimwe zvinhu, mari yacho usiri kuiona isingakwani, maresources asiri kukwana, but nekuda kwaKristu anewe, anova iye chingwa cheupenyu, you carry a blessing. Your hands are anointed. You are blessed. Zvaunofunga nezvauchabata nokuti uri muna Kristu, nokuti wakasarenda kwaari, zvinova a solution and answer to your generation. Hakuna munhu wemanga manga, hakuna munhu asina chaanogona.
hakuna munhu asina kutakura favor. As long uri mu presence ya Kristu, mafungiro ako nezvaunobata zvakaropafadzwa, zvinozadza mabhasiketi 12 ari empty. Rudziro kwako ruri empty, Mwari vari kuda kushanda newe kuti ugone kuzadza mabaskets ari empty. Jesu wakataurira vadzidzi vake, tell people to sit down. Nekuda kwekuti pane munhu aripo, pane kamukomana karipo kane answer to the entire generation of Israel. And that young boy is you, is me. Chiri kudiwa bedzi is to surrender what I do, what I think, into the hands of the Lord. Mabaskets atoripo, capacity yeku hold the miracle yanga itori available. Bible rati Jesu waitoziva zvaari kuda kuita, nekuda kwekuti paakatoona mabaskets aripo ari empty, paakatoona kamukomana kane hove nechingwa, akatoziva kuti the baskets anorepresenta kuva empty kwa Israel kana kuripo ini ndiri chingwa cheupenyu. So Jesu wakapa vadzidzi vake chingwa kuti goverai vanhu. Ivo pakugovera vanhu, his 12 disciples, they are also part of the miracle. Nekuda kwekuti kana pane 12 baskets dzakasara dzairepresenta the 12 tribes of Israel, zvotorevawo kuti mudzidzi paakava obedient in sharing the bread, iye haana kusiyiwa akadaro, akawanawo a basket full of chingwa. Wagovera vanhu, but mukugovera vanhu pasara 12 mabaskets akazara nechingwa, which means mudzidzi mumwe nemumwe aigona kuwana a basket rake, nekuda kwekuti anzwa vhangeri rataurwa naKristu rekuti chipai vanhu chingwa ichi. Ndiri kurevei mangwanana nhasi to a preacher, when you distribute, ukasvitsa shoko raMwari kuvanhu vaMwari, ukasvitsa zvaunzi naMwari endesa, Mwari ava kusiya vakadaro. Ukava obedient pakudistributa the bread, you always get your own basket, your own share of the blessing. People of God, hear me very well. You are blessed. Pfungwa dzako zvaunobata ukazvisarenda muna Kristu, kuti Mwari, zvandinofunga, Ishe, zvandinobata ndazviisa muruoko rwenyu, hazvidzoke kwauri sezvawo mafungiro ako, rinodzoka riri basket rakazara. Vanhu vakagara pasi vakagoverwa, vakadya, vakaguta, vakasiya. Kurati muenvironment yaionekwa sekunga hapana chinokwana, it was an environment in too much. Munzvimbo yavakaona sekunge mari haikwane, chingwa newe zviripo hazvikwane, vanga vakatogara munzvimbo ine too much. But pakuona kwavo panyama vaita hazvikwane, vasingazivi kuti nekuda kwaKristu musituation yatanga ichinzi it's not enough, it's not enough, yakazova nema left over. Situation yataurwa nevadzidzi vachingopedza vachiti even ikava mari it's not enough, even chikava chingwa nehove it's not enough, yakaguma yaakunzi there were 12 baskets of leftovers. Kureva kuti mu environment inonzi it's not enough, but by the reason of the presence of our Lord Jesus Christ, inogona kubuda environment iyoyo pane statement rekuti pasara zvimwe, pane ma leftovers, pane a greater blessing, pane an overflow. Situation yako yekuti ukatarisa yaunoti money is not enough, situation yako yekuti ukatarisa oti ma resources aripo they are not enough, may God bless you to an extent yekuti the outcome mumagumo azvo
pachabuda statement rekuti there were leftovers. There was an overflow. Pachitanga pachinzi it's not enough. Ngapagume pachinzi zvakazowanda kusvika zvekuti pakava nema leftovers akawanda. Mwari ngavakuropafadze to an extent yekuti muzvishoma zviripo nyaya ngaizoguma ichiti taona kubata nekushamisa kwaMwari pakatozosara ma leftovers. Ropafadzwa kusvika pa extend yekuti unoita project iyoyo, unoita vision iyoyo zvikakwana zvikabudirira to an extent yekuti you can influence the others even kumuri kwako. The 12 baskets, they represent the 12 tribes of Israel, which means zvako zvichakwana, zvako kukomberedza zvichakwana, uye generation yekwako icha benefita kuti Mwari varopafadza mafungiro ako nemabatiro ako. Pakatanga pachinzi it's not enough. How can this be enough to such a number of people? How can they be enough? John chapter 6 verse 7. Philip answered, 8 months' wages would not buy enough bread for each one to have a bite. For each one to have a bite. Azvikwane. Then Andrew says, here is a boy with 5 barley loaves and 2 small fish. But how far will they go among so many? Kurati varume vari vaviri, mhinduro dzavainadzo ndedzekuti shungu nemoyo tinazvo, but resources aripo haakwani. Money is not enough, bread is not enough. How far will it go? Then Jesus said, tell people to sit down. Environment yauri haina chiri enough, haina chinokwana. Maria unobata haikwane pa vision yawe inayo, ishoma idiki. Asi isho yari kuti surrender unto me. Tell people to sit down. That's a picture of believing. Havasi kugara nokuti vane zvavaona, vari kugara nokuti vanotenda kuti iye atiti garai pano anoziva zvaari kuda kuita. Uye shoko ratanga richitsanangura kuti Jesus knew what he was going to do. Rega nditaure muupenyu hwako mudikani, Mwari vanoziva zvavari kuda kuita. Gara mavari, surrender to him, trust him, believe him. He knows what he's about to do. Iwe ungatadza kuzviona, ungatadza kuzvinzwisisa, nekuti nemaonero ako my resources are not enough, aripo. Nemaonero ako mari yacho iripo haingakwani kugadzirisa dambudziko riripo. But I've come to tell you this, for he is the same yesterday, today and forever. Truly pakatanga pachinzi it's not enough, it's not enough. But at the end pakabuda vhangeri rekuti 12 baskets of leftovers ndo akazozara. May the Lord bless your mind. May the Lord God bless the work of your hands. May you trust and believe in him. May you surrender and trust him. He knows what he is about to do. Vanoziva zvavari kuda kuita Mwari. Usabva pavari. Shoko rati tell people to sit down. Usabva pana Mwari. Zviri nani kuramba ndiri pana Mwari pane hove nechingwa zvishoma, pane kunotsvagwa kwazviri ndichisiya uvepo hwake unokonzera zviripo kuti zvindikwanire muupenyu. May the Lord bless you. May the blessing of the Lord be upon your lives. Zvamunofunga nekubata ngazviropafadzwe. Nyasha ngadziwanzwe. Favor ngaidurirwe muupenyu wenyu. Baba ndinonamata pamusoro paupenyu hwavana venyu, zvavanobata, zvavanofunga, zvavanoronga nekubata muupenyu.
ndazviisa muruoko rwenyu. Semukomana wakasarenda chingwa newe kwamuri, pakava nezvizhinji uye nezvakasara, muenvironment yakanzi is not enough pekutanga, yakaguma yakunzi zvakawandisa kusvika pane zvakasara. Mamuri Mwari imi Jehovha El Shaddai, ndimi mune kuzara, ndimi mune zvizhinji, ndimi mune kutigonesa, ndimi mune kutirwira. Taisa mbiri yose kwamuri. Vana venyu zvavanobata, zvavanoronga, zvavanodesire, zvidzadzikiswe nemi, the God of abundance. We pray unto you, we give you glory, we give you praise, we give you honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Baba Chifadza, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Mai Murugida Nyamunda, God bless you. Jane Mabena, God bless you. Mwari wakuitire nyasha. Evanice Gatawa, may the good Lord bless you. Mighty Tichiwe She, good morning to you. May the good Lord bless you. Rachel Muzimba, may the good Lord bless you. Maya Irwadzi, a good day to you. May the good Lord bless you. Baba Chiwara, Mangwana Nakanaka kwa muri, mwari wakuitire nyasha, mwari wakuchengete, mwari wakugonese. Mweni zwarakanaka amadzangu, mwari werugari wakuchengete, mwari wenyasha wakugonese. Sister Shamiso Jack, Rumbidzai Mufambi, Baba Gideon Mutandwa, may the good Lord bless you. Ivima Sharawata, Mike Cleo Chisaka, Baba Chisaka, God bless you, God bless you. Muropa Fadzwe, mwari wakuchengete, mwari wakugonese. Sister Shamiso Jack, Jito Sio, may the good Lord bless you. David Mubinzi, may the good Lord bless you. Shelton Mofu Machururu, may the good Lord bless you. Mwari wakuitire nyasha, mwari wakuchengete, mwari wakugonese. Dai Pretty Katsande, may the good Lord bless you. A blessed morning to you. Dimpala, may the good Lord bless you. Munwashe anointed desire pakadiko pa Jobek, mwari wakuitire nyasha over there. Maya Irwadzi, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much. Thank you so much for tuning in. Janet Masendeke, may the good Lord bless you. Mwari wakuitire nyasha, mwari wakugonese, nyasha ziwanzwe. Sharai Machando, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the Lord bless the work of your hands. Mwari varopafadze zvamunofunga, mwari varopafadze zvamunobata. Zvive pa level yekunzi it's not enough. Zviende pa overflow. Muzita ra Jesu Kristu Nazareta. Amen and amen. May the Lord bless the work of your hands. May the Lord bless your ideas. Zvive pa level yekunzi it's not enough, it's not enough. Nekuti uvepo wavo ngaukonzere overflow. From not enough to abundance. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Bye-bye. Good day to you. God bless you. God bless you. I'm Fumuanga Dennis. God bless you. God bless you. Bye. A good day to you. Mwene zwarakaropa fadzwa madzangu. Nyasha dziwanzwe. Mwenzi chengetwe. Mwari wakuitire nyasha shukuru. Mai mukwena muguti. May the good Lord bless you. God favor you. Thank you so much. Mwari wakuitire nyasha. Miss Holloway Lee Chuome. May the good Lord bless you. Nyasha dziwanzwe. No meta msia pinda. May the good Lord bless you. Thank you so much. Blapimba za mfumo wanga mulungu akudariseni kwa mbili zikomo. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. God bless you. May the Lord bless every idea that is in your head, every project, every vision. May the work of your hands be anointed and blessed in the mighty name of Jesus. Shokotunoti wakazodza msoro na mafuta mukombe unofashuka. Mkomana wa iwani 5 loaves and 2 fish. You are the person. You can bring a turnaround and a change kumuri kwenyu nekuda kwenyasha za Mwari. Baba na Mai Maduro, may the good Lord bless you over there in Australia. Nyasha dziwanzwe, mwari wakuitire nyasha, mwari wakuchengetei, mwari wakugonese. Sister Shava Sikupa, God bless you. Mkoma Brian Mafua, may the good Lord bless you. Thank you so much. Sister Gladys Maposa, may the good Lord favor you. Mwari wakuitire nyasha, mwari wakugonese, mwari wakuchengetei. Thank you so much, people of God. A blessed day to you. Nyasha dziwanzwe, mwari wakuchengetei, mwari wakuitire nyasha. God bless you. Bye bye.